titaurire kuti zvakafamba sei kuti mwana azokandwa muchimbuzi. Angale makore mangani? Nyanya 4 months. And 4 months. Tiridza ruoko rwako rwinoti kuti ini runyararo wambe. Ini runyararo wambe. Ndinovimba kuti zvandichataura. Ndinovimba kuti zvandichataura. Neuchapupu wandichapa. Neuchapupu wandichapa. Mudare ramambo makope. Mudare ramambo makope. Uchawa zvechokwadi. Uchawa zvechokwadi. Mwari kundibatsira. Mwari kundibatsira. Unokwanisa kutana kurodare kuti chii chakaitika. Chakaitika ndechekuti ndakangotanga kushotewa useni. Taurisa. Chakaitika ndechekuti ndakangotanga kushotewa useni. Ndibva ndaenda pamama wangu padhuze. Andambozoti ndichaita miscarriage. Ndasvika kwako ndatosvika ndibva ndatomborara semunhu aibatsiwa. Ndakataura panzi. Taura. Ndagara ndopandakabva ndati ndoda ndakunyanyorwadziwa ndobva vatimira tifonere chiruma kwauya akwanisa kuchipatara. Foni yake yange isingambuyita. Tagara ndopandakabva ndaita miscarriage ndibva ndatanga kubhilita ropa rakawanda. Ndabhilita ropa rakawanda mama ndipo vakabva vawaridza jira pasi pandebhilitira ipapo. Mbongo kuti rodeso. Saka ine ndanda kufizu zvakawanda bana chandikazoona zvakaitika zvakawanda. Ndakazobvunza papa yoti ko mazvifambisa sei zvanzi zvinhu zvazvinota zvikanda chiri kutoilet. Ndibva ndazotakura ndibva ndaenda kuchipatara. Ndibva ndanzi ndoscan. Ndendoscan ndibva ndazonzi ndiende ndaboscan ndibva ndanzi endai kumufa nakuenda kutheatre. Ndibva ndaenda kutheatre. Ndopandakabva ndagara 4 days kuchipatara. Ndazodzoka kuno. Wapedza. Kamba yenyanya. Zvakaitenda zvachiri kumashure ndofunga ine 3 months ndaishotewa ndichibuda mvura. Ndibva ndaenda kuchipatara ndobva vati chimbodzokera kumba ndobva vandipa mapiritsi avakandipa. Ndakatanga kunwa mapiritsi aya kuzosvika miscarriage iitike ndo mapiritsi andaishandisa. Ndochete mapiritsi andakangoshandisa ndakapera kuchipatara. Handina ndakangoona ndichingobhilita ropa rakawanda ndopandakabva ndatanga kufizuka ndichiti mama anambobvira ndaje ndipewo pekuita sei pekuzororera zvozoti pakazobuda zvakawanda sei abva ndachandirinyatsoziva. Ndakangopedzera kuona ndichiri kubhilita. Saka wapatsirwa pakandisa muviri pepabva iwo kumashure macho pane zvawakazoziva. Zvandakazoziva hapana nokuti ndakangoti ndichingobva ipapo ndakabva ndaendeswa kuchipatara. Ndakazodzoka after 4 days. Ndadzoka after 4 days nyaya yange yatoita se yafamba ichinzi pakakandwa mwana mutoilet. Saka ndandizive kuti yanga mwana here kana kuti yanga kaita sei hapana chandikuziva. Saka tikuti kana imi makazvitakura munhu anenge akazvitakura ane mapiritsi anonwa here kana kuti aita sei? Kana chipatara chinoti kana wakazvitakura haufani kunwa mapiritsi. Kusaziva ipapo nokuti kana panhumbi yangu yekutanga mwana wangu wekutanga ndakambozviita pati nhumbi yange yakada kukwanisa mwedzi ndakatopiwa mamwe mapiritsi andakapiwa. Pandakaenda apa futi ndine mapiritsi andakapiwa epingiso. Ndakatopiwa 56 mapiritsi akanzi kusvika apera uchinwa.
Saka ndiri kubvunza kuti imimi kana makazvitakura munonzi mune mapiritsi here kana kuti kusaziva hangu sezvo semunhu akanyorerwa muchimukati. Pamusoro yetanganyika munhu kana wakazvitakura nemapiritsi atinopiwa vane nguva vanokudzwa kuti manhu anova mapiritsi akadai akadai. Saka pamapiritsi munhu anorumba anopuhwa manesi vanopa mapiritsi aunozwa kuti hana njodzi kumberi. saka imimi tinotenda saka tikuti imimi vamene vakatadza kuzviona here kuti pane mwana avapo vakangotora vachinorasa muchimbuzi mutauro kusedi kwavo ivo vakasingafungire kusedi kwenyimi muchazoita mamwe matambudziko. Kuzaziva izvozvo ndakazonzwawo nevanhu nekufamba kwaita nyaya ndopandakazonzwawo kuti zvine dambudziko kana ivo ndopo vakazotanga kuzivawo kuti zvine dambudziko nekuti gomba rakaita serakadzika nenyaya kuti nyaya yange yatofamba ndopandakazoendawo ndichikumbira rubatsiro kune komiti yemusha kuti tikwanise kubvisa mwana wacho tindeno kana ari mwana aende novigwa kunovigwa vanhu. Akazobviswa here. Maita basa. Uyu in this case kune mapurisa akanosunga vachibvunza akatanga kusunga nemai vacho vairamba kuti vanokanda mwana. Saka uyu takati apuhwe samona uyo aite sewitness tobva tati titange naye mai vacho ndovatabudisa panze. Saka tati chikumbira kuti vachidaidza angamire kuti zvishoma iwe ndazvawo uri kutaura vakangokutanga kuzoswa wakaroorwa handina kuroorwa ndakaita zvekutizira asi ndogara nemurume wangu. saka murume wacho anogara togara padhuze nepadhuze panext nepanext. saka iye akati chii murume wangu iye abva ndochaiziva wakangoti hazvina chii hazvina basa. anga mwana wechinani anga mwana wechituru. mwana wechituru amusati mambonzwa kuti kukanda vana mumatoireti emhosva handisati handidi kunyeba. ndanzwa uchitaura kuti wakanzokusotewa nopano ukatanga kunyeba ndozotaura ndatanga kushotewa ndobva ndazoenda kwamama tichiti vafonere vafonere murume wangu ndobva anonoka kuuya ndopandakabva ndatanga kutobhidha pati. saka iwewe ndanzwa kubhulidha panobhulidha panenge pane munhu wati wakaramba akazobudisa munhu wacho mutoireti ndizvo mwana wacho akazobudiswa yazobudiswa after 4 days but handisiuzi kuti anga ari mwana nokuti anga ari mimba yacho anga ine mazuva nyanga ine 4 months. endana alright. Apa someone with his number 0460624 besides Hitman Plenty Taylor Galengore Ariana Farm Independent zinodiwa mudarira mambo makope nemhosva yekukanda mwana muchimbuzi. Vati vane mbudzana anova makunariana kana kuti chimina nogona kudarika muchitora hanzi iripo case number 06 040624 apa tinoitako nemakorekoda tukeseza yanditiye kesi yapinda witness
Ini Stella Kadungure. Ini Stella Kadungure. Ndinoimbisa chataura chokwadi. Ndinoimbisa kuti chataura chokwadi. Chokwadi chega pasina manyepo. Chokwadi chega pasina manyepo. Mwari ngaatibatsire. Mwari ngaatibatsire. Ine makore makazera 59. Une murume here? Ndinaye. Muri vana vangani? Vaviri. Mai chitokubvunza kuti pamwana wanyasi muzoti akabva pamiri Mungu akabva pamiri. akabva pamiri zvakafamba sei? Zvakaitika ndezvekudai. Akabva kupa kwakati kwadarika ndobva achikotaka paberere pemba yangu. Arara paberere pemba yangu muroora wangu achibva asvika. Ndobva achingoti mudumbu. Ndobva asumuka achingoti mudumbu achizvonyongoka achiumburuka. Ndobva aenda kutoireti. Saka kutoireti ndakasara ndichiti kuna muroora wangu, iwe munhu aenda kutoireti udi aenda mumbatso. Munhu anofanira kuada kubva pamiri uyu. Muroora haana zvaakataura. Tinzwe pasina nguva hombe. Maiwe! Ndobva ndamhanya mutoireti muya. Ndobva ndaona kakarembera. Chinenge chinyama chichi. Ndifunga kanga kachiri kadiki. Ndobva anga akamonera jira rake ndandangogamuchira. Saka iye akabva angoti ropa ranga razara mise mutoireti. Ndobva angoti kuwira muropa muyi. Inini ndobva ndangochingidzira zvinhu zvinoenda ndakanda mutoireti. Ndakubata iye manje ndakuti muroora kuronga poriji. Kumba muroora haana kana kutozorunzira poriji yachena nezvaakanga arara zvinomuropa. Ndasiya zvekuita. Ndo maitikira azvikaita. Saka inini remusha handina kuzokwanisa ndibva ndakungomhanyidzana nokuti anoenda sei kuchipatara. Saka aenda kuchipatara ndo pakanzi aiwa nevangu aiwa zvatadzika. Mungadai mazvichengeta zvaita kurukova. Takati ndaona saizi yacho yazvanga zviri nezvatinochienda nazvo kurukova zvakasiyana akakaita kadiki. Ndipo pandikanzi aiwa zvinova zvanga zvingadai zvangoenda chete kurukova. Ndobva vakomana vomusha vati aiwa tinokuburitsirai. Ndobva vandiburitsira. Ndobva ndashedza vamwe ambuya naamwene vake nanamaiguru vacho. Ndobva taenda kurukova kuyi. Vechikuru vamwe vaitwa vakashedza uno oti hanzi aiwa tiri parwedu tikuenda kwakati. Ukashedza uno tukaenda kwakati. Ndobva ndisika tangoenda tiri 6. Ndobva tanorongedza. Tarongedza ndifunga muna Mei mazvikaitika. Ndobva ndati zvatarongedza zviye zvanga zvichitaurwa zvokunzi haazoita imwe mbereko futi. Ndofunga zvaakuita se tapedza nyaya chene yekuti haachaita imwe mbereko zvaakuita. Ndanga ndisingazive kuti saizi iyoyo inoenda futi kurukova plus nezvandakanga ndakumhanyidzana nazvo kuti munhu ari kuti ndaparara akarara muropa. Ndanga ndisina nondibatsira muroora kurunga poriji. Ndiyo mamiriro akaita nyaya yacho. Anotaura kuti hamuna kumidza munzvimbo yakakodzera kuti apa takazviendesa kunzvimbo yakakodzera pakuru. Takazviendesa akabviswa mutoireti. Akabviswa akaitwa zvaidiwa zvachena nokuti ainzi hanzi anonozvuva chai pamusoro pacho. Ndobva taita saizvozvo. Hakuzi kutanga kuti ndaikuenda taitoenda nevana vakawanda vomumusha kurukova ikoko. Asi saizi yacho ndiyo yakanga yandidaro nezvaakanga ava uyu. Ndakati ndinorasikirwa nezviindawo. Ndiwo mamiriro azvikaita.
Wakubvuma wenyaya yekuramba kuti shuwa zvakaitika asi vainge vakazadzwa nokutya mwana womuraramisa sei akanga kuti usvava muduku ndokwanzvira kakodzero ndaitokuti akakanganisa ukambotanga wambokanda mutoireti Hamuna kuda kubisa pamireri. Inini Eh. pangu Mwana. aiwa akatobva pakachirwara handina kubvisa handigare naye uyu anogara umba kwomurume wake murume wake akati chii? aiwa vakazongoita musoro pamwe chete natsani wachena uyu ari muno uyu vakati aiwa ngatiitei zvekurehwa chivanhu chiri kurehwa chida kutasi kuteedzwa ndobva tisangoita zvaizvozvo naye mwana womukomana uyu vakazobatsirana zobatsirana kuitsa nevamwe Murume wake Nambuwe. sei asina kuuya? Handisi mwana akaparadzwa mwana wake saka sei asina kuuya? Angonditi ende wewe sezvo ndimakapiwa masamoni. Mati Angonditi ende wewe sezvo ndwakapiwa samoni. ndio panotangisira kuenda bhora musambo. Muridzi wemwana ndiani? Ndiyo. Murume anofanira kunge achiuya achinzwa nhau yake. Ko mumba macho pamwe muri kurovana chakaita kuti iwewe uende unokuita izvozvo wakaita. Mugere zvakanaka mumba iyi? Yatigere zvakanaka. Mugere zvakanaka? namubvira aswera upa kwangu dao kanotoraramba kwangu haana vari kupiwa kumba kwavo Yatigere zvakanaka. ndiri moyo nematombo Mwene matombo. Kwa Moyo madamombe. Nera moyo madamombe. Nokuti nauye kurasa vana. Seapa makamutanga nokupotara chichi ndakatanga kusorwa, makazotanga kusorwa. Asika mungidano kamuri vanhu kwavo munge makatotenda makwara. Kwede kuti mumbotanga mamboramba kuti hamuna kumanikidza nemapurisa ere nhau yafamba kuti muzobudisa chokwadi. Pawati wewe nawo paikatanga kufamba yandiwa havana kutaura kudaro. Yakafamba mushure mekunge ndiri kuchipatara. Ndobva ndazodzoka ndichikumbira rubatsiro kune komiti yemusha kuti zvofambiswa sei. Wavabvunza handiti tinosiya muchengeta anochengeta pafamu kana kuti pamusha wega wega ndina sabhuku. Committee of 7 hausati wamboizvi? Murume wako azive committee of 7? akaenda kuna amai muna chibvi taakuda kudorongedza achiti vatinorongedza mwana manje tinorongedza zvachina kuti amai muna chibvi vakati handipo ndiri kufamba havana kuuya ndiyo komiti yacho
Uye vakataurawo maripoti akafamba kana komiti yechizonete yakazokoma yakangoisa zvakanaka. Saka ndinoda maripoti ekomiti asi form 5. Saka ini mamai ini mamunhu mukuru munofanira muchidetsera vana. Dai manga musina kuenda kunodziona tasina kufa. Aitofa nokuti iyeyu kana makabvunza hanzvadzi yake tanga ndatofa ndichisununguka iyo kusvika kwahawadhi ndanzi nakiso musaitire Ini kutaura inini. aitofa. Ya saka iti achida kuti dai makabva ndikuti dzidzisai vana apa. Kusanzwa angadai akangoti dai zvakatanga akamhanya kuchipatara nokuti handichasvipanidza makonda guru. Zirai machengeto kuchengeta kusunungutsa vana mumisha. Saka munoona pane ma-health workers vaya ma-nurse aides. Kana waona kuti ndozvazviri unomhanya wakadzivisa ukaita zvako wega unofa. Handiti muri pano. Saka endai munogara zvakanaka. In the case, Cage water.